saka unonzwa kuti Carpenter anogona kutiitira mari kuti atiisire madhoo. Saka izvi zvedu zvemaketeni nazvo izvi mozviona hamene kuti zvinokwana mumota here ndakuda kunoisa mumota manje. Then from there ndakunotsvaga Carpenter wemadhoo totomutora tinde naye tindoti anogona kutiitira mari. I hope haadhuri kutiisira madhoo iwayo. Ndo prayer yangu. So chinhu choga chine changosara inhau yependi handinozviona but washiwati washiwati izvoni pendi mashemarienzi vakaiwana tinodzoka haisi problem ndiwashiwadero. Saka ni takumbota zvokuti mawindo nemadhoo asare aiswa by today sezvo mangwana tikufana kumukira kubuda function yedu inotanga around 10. Saka washati aiwa ngasata zvinhu chimanyamanya pendi kawanikwa ndinodzoka nemi sister topenda. Saka which is good. Washikana angobvuma kudero zvakanaka. For the meantime tombosiya taita kuti zvinhu zvedu zvakaita sekuti maketeni aiswe ningirikini maglazi kuti zviite. Saka ndo zvinhu zvakakosha asi pendi ikanga yawanikwa. Washwati vanhu tengai pendi. Hanzi tengai pendi nawashi ndidzoke ndipendi imba iyoyo haisari yakashama mazviwa kamashemarienzi. Saka ndichaenda kunopuhwa futi maquotation. Then after tapedza izvi ndichakupai quotation maybe by tomorrow morning ndokupai quotation yependi yacho. So guys tabva kune zvemaketeni tabva kumbonopuhwa maquotation ekumaglazi. Now tauya kuno kuna Carpenter. Tachotsvaga kuti neCarpenter tomuona kupi. Wazhinji atowadiscover kuti aiwa pane vandaona panenge vaita sei pano zveCarpenter. So ndauya ndikamubvunza kuti vanoita mari. Saka taura kana usati kuda video kuti wazindoita zvemavideo. So tamuti iye atauri wazi ndasinambobvira ndatama hangu maquotation ekuti emadoors kuti anoiswa sei because madoors aya haadi kungoiswa chero nemunhu and ari special. Saka ndabva ndatoti nongade tinonzwa kuti Carpenter kachisa madhoo aya. Saka tanga ativhunzwa kuti type yacho yakamira sei yakaita sei iri here iri. Tikati kwete but amuudza kuti madoors akanaka aya ekwafaneli iye anomaziva. Saka wati uri kuti charger sei? $30. Saka mine kuti each door uri kuita $10. Zvinopera nhasi here. Haudi chikwereti. Saka guys for the people ndokwatiri kana aripo ada kuti sponsor kuti vaisirwe madoors please it's $30. Ati zvoni madoors ari $30. Hakuna zvimwe zvinhu zvaunoda pakuisa madoo. Maskuru handiti una ari mumota nditi. Okay, rekati tuko kuradza maskuru achoni. Mune makey acho here. Makey? Hatina makey. Hatina makey. Guys, kutozvikangamwa. Hatina makey. Hatina ndango specialize nezvinhu zvihombe. Zviti makey ese tinenge chinzi mari. Akasimba anoitira 15 20. Hakuna mateni kana malese. Mateni ariko $4 ko but madhoo yako afanele angadai zvere zviuri izvi. Leto. Izvi zvinoita here guys izvi. Zvinozoda here pamadhoo aya. Repa zvekuswa ichi. Choita mari. Rinobuda guys mashemarienzi ndimuri kuona ikokoko. Vari kuti zvoni ndakutoisa video iro riri so that titaurirane kumacomments kuti toita ichi chakadai here padhoo repashi kana kuti makiya yakuda munawo here example makiya yacho. Tone ndipe tone. Anenge achotengeswa mushop. I think ndogona kudzokera kushop ndinokuradzai kuti iyi ndo option iripo kana kuti the other option uyu because takatanga kuti atisire madhoo ati $30. Saka uri kuincluda nekutisira kaizvi zvatoni kana zviripo. Saka that's okay. Sachega tina unoona kuti zvimahendro zvachoni zvikuita mari nhasi we are working under pressure. Handi munozviona zvinhu zvindatozvikangamwa izvi. Iri client dai yakutondishauda singatoiti kuti unotaurira zvinhu. Saka ni ndiri munhu ona ndazvikangana washindi atondi reminder. Zvapane zvepamawindo zviya zvinonzi machi zvimapegi. Zvimapegi ndazvikangamwa kuti saka chega tine kudzokera kushop kwana fanele kwacho tinonzwa kuti zvikuita mari.